Murekwa naMarabha vapa official statement vakati ivo vari kukonewa kutora bhodhi yaifanira kuva yakaburitswa nezuro muchipatara nekuti mukomana anga ane bhill re430 saka ivo havana kukwanisa kubhadhara mari iyi vakangowana 230 ndo mari yavatumira kuna chiremba. At first vakazama brother yacho ndokuburitsa $50 vana chiremba vakati bodo hatitori mari iyi nekuti ishoma zvikuru. Vabvunzwa kukanzi pane here anyway kuma performing arts uko kana masocialites nevamwe vakadaro vambouyawo kuzopa rubatsiro asi hanzi hapana ati auya. So far the brother is getting money yavo yavari kungwavha ivo ndo yavari kushandisa kuti zvinhu zvienderere mberi. So far kurufuko kungori zizi nekuti mutumbi hausati wauya pamba. Inguva inorwadza zvikuru zvanga zvichitaurwa kuti vana Shugeta nana Kapfupi nana Regina nevamwe vakadaro muripiko panguva yakadai. Munhu angashayikwa $400 here. Veduwe ngatiregei kudaro senyika. Situation imiro yakaita ine kuti mukomana pamba ne bills ranga ripanga 430 but ndiri ndega ndakatadza kukwanisa ndiritese ribhadhare. Madoctors vati no tikupai board mukamboiswa kana half town tikupai board anambotraus kana asvika pa 200 unonoenda kugomo. Saka handizoti vanopiwa reboard kana kuti havatese havapiwe. Kana wapiwawo program yautanga endero mberi but transport handina. Zvimwe zvinhu zvichazoda kubatsirawo sofa handina bhozi nachimira ndirindeni. Sofa hapana mota kwasa kutibatsirawo nomamira zvakare bhozi bhodhi yefana kaya nezuro ivo madhokta ndakati chimbosenda $50 neko cash but wakazoramba kuti hanzi mari yako ishoma. Ndizvo here ruzhinji rweZimbabwe kuti chitunha chinofanira kutobhadhariswa. Dei kuchinzi mocha riri kubhadharisa kuti madays akawanda ari kuspendwa but vana chiremba varida kubhadharwa mari yekurapa munhu wacho vakakonewa kumurapa achibva ashayika. Chii chakadaro guys kubhadharisa zvitunha? Pamwe pacho nongoti dei tasiya bhodhi yacho vachagoitei nayoko, vachatozomupa ka-state funeral kana zvarambisisa. Guys, so kuri kukumbirwa masocialites ese uye manetizens ekuti tibatsiranewo tese chero tikaita dhora kuti Marabha agone kuburitsiwa. Pane vane maonero avo vari kuti tisablame Zimbabwe panyaya yakadai sei, ngatiblamei iye mufi. Zvinogara kutaurwa kuti joinai Great Hope, joinai chino ndo zvinenge zvichirehwa izvi. But anyway munyori ari kukangamwa kuti kuri kutaurwa mabills ekubhadhara munhu achiri mukati ndo zviri kutaurwa izvi. Ati iye but vanhu munondishamisa munofarira kublema nyika nevanhu vayo kana munhu ava pamatambudziko. Ko iwe kusana kuzviitira zvinhu zvako kuitira mangwana ndofunga kubhadhara policy funeral policy R100 chaiyo then Marabha aitozombobatawo tumari kapavaita street theatre paya dena akangogara bhadharawo polisi yake dei agona kuti avigwe. But vanhu vangomuudza munyori vakati Marabha aizogona kubhadhara funeral policy ye100 sei iye aitsvaka rubatsiro ari muchipatara achitsvaga mari yekuti arapwe. Unogotanga kugadzirira rufu seiko iwe uchiedza kuti utengewo upenyu hwako pachishayikwa panado pachishayikwa painizi ndokuita seiko kuku. So guys ndo nyaya iripo iko zvino family iri kungotsvagawo rubatsiro. Vatiwe transport chaiyo kuti vabvise bhodhi kutauni kwairi uko iuye kuEpworth zviri kutoramba. Dei tagona tabatsirawo guys vanokwanisa kubatawo hama dzaMarabha munogona kuita sekudaro vawane kubatsirika.